Katibatike zvechopu chopu. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. This is just a quick update iri panapa. Tiri kuziva kuti Madzibaba Veshanduko nemamwe war veteran nemamwe macomrades vakasungwa varimo mukati. Vakasungwa because of demonstration yavakaita. It's not a demonstration, I mean, but demonstration yaida kuitwa musi wa 17 October. But mosha iri kutumepomerwa vanhu vakaita sana nikirikini vari kunzi ndo vanga kuti ma-coordinators vaida kudistribute ma-flyers kuti demonstration igoitwa. Up to now mabheo astabuda, vamwe vari kungopinda vachingonzi ningirini bheo, like apa kune imwe recent yabva kuitika shinjino manarumeni ari kunzi akabatwa achiputa mbanje, saka abvuma kuti sure ndaiputa mbanje, ndobva aita se ndobva atopuwa bheo out rake kunzi bhadhara mari kwasabhadhara tinozongo kudai nyaya yabva yatongopera yakadaro. But you know vanhu vari kupara mhosva ndozvatiri kuedza kutaura munyika yeZimbabwe. Vari kunyatsopara mhosva chaidzo vari kungonzi vakangonodaisawo ngonzi bheo, vakangonodaisawo votonzi abuda, vakangonodaisawo votosiyiwa. Asi kozoita vanhu vekuti izvezvi so vari kungodawo kuti Zimbabwe ive a better country, havasi kupuwa mukana. Christmas Madzibaba Veshanduko vakatambira mukati, New Year vakapinda goredzva vari mukati. But now I have this good news gift. Siziba Ostallos abudo achitaurawo the same issue of Madzibaba Veshanduko, and aritaura kuti ndatovhizita kunoona Madzibaba Veshanduko pamessage yaanyora padandemutande Twitter yake ari kuti zvoni spent this morning at Harare remand prison visiting Godfrey Karimbera, Madzibaba Veshanduko and 15 other citizens who were arrested last year. We have known Madzibaba since our days in the MDC. He is a warm, cheerful comrade, deeply patriotic and profoundly committed to this struggle. Whatever one's view, he is a genuine citizen seeking change in the only ways available to him. In a nation that has steadily been reduced to a de facto one-party state, we went because in this difficult struggle, we were caught the true meaning of solidarity, brotherly love that does not abandon its own in moments of pain. This journey is not an easy one. It demands sobriety, compassion, courage, and conviction. Injustice against one is injustice against all. The comrades remain resolute despite the challenges, and they send their humble regards to the citizens. We must continue this struggle against all odds. Onwards. Vapedza zvavo vagift Siziba Ostallos vari kutaura kuti zvone muri kumhoreswa, muri kukwaziswa kuti mbakadi zvenyu nemacomrades vari mukati, vari murimande vakaenda ikoko vakabatirwa nyaya idzo dzidzisawo pa15 hwavo. I guess kuti comrade Malcolm Masarira as well, popularly known as Traore, is part of the 15 because mumwe munhu akazongosungwawo futi nguva dzakatopera akatopinda mukati ko zvine nanhasi bheo riri kutonetsa kuti rinobuda nguva kana kuti rinobuda sei. Zvimwe zvezvinhu zvingori weid zvinongoitika kuZimbabwe, but hapana tingaita sei zvinhu mamirira zvinenge zvakangoita ndiwaya mhuri yeZimbabwe. Maitikira anenge achingoita zvinhu angori very fun. So paZimbabwe pari kungoitika zvese ende pari kungoitika yese. I don't know kuti zvinopera sei in future. But on the issue of Madzibaba Veshanduko, because kuona kuti ana Siziba Ostallos vari kuti vatotaura kuti is a genuine citizen ari kutodawo kuti nyika yake inge ine change. I still remember ndichiita a certain conversation naMadzibaba Veshanduko ndikati unoziva kuti kana uchishanda, ndaitomuexplainera ndikati unoziva kuti kana uchishanda nevanhu vakaita sana Geza, these characters vakaita sana Geza, vanhu kuti vane chimweya chekuhondo checha, vanogona kungoita zvese muri kuunderstand. Saka please be very careful, nyatsotarisa, read amalines, read zvinhu kuti situation iyi pairi kuitika izvi kana kuti zvandakuda kuita izvi zvinoperera kupi, anozviona. Don't be that person wokuti pakanzi vanhu ngatibude iwo uri munhu wokuti unonyanya kutozikanwa zvakanyanya, usangomhanya ubva wangonomhanya uchino leader from the front. Make sure kuti iye wacho ari kudeedzera demonstration ari kukwanisa iri kuleader from the front, because pane zvimwe zvokuti tinogona kunzi pindai muroad munhu iye atori paatori akatozvishafa asiri kukwanisa kunge achisvika paground. That demonstration hainyatso-make sense because iwo ndonosara nyama yako inenge itori papa ndo inenge ichitoda kutobhurwa zvisingaiti. Unoziva kuti vanhu vaya vanorova ipapo akatozonzi akarohwa zvekuti aitadza kutoita kana weight chaizvo. Zvakandirwadza kusvika pekupedzisira because munhu wekuti takatombotaura conversation, I'm sure even kwaangari akatanga kuzvifunga kuti but chokwadi inini kana vanhu vacho ana Geza havasi kutondifambira kuti vandione izvezvo akufambirwa navanhu veopposition inova iyo his real family in terms of politics, because politics kuti zvine mafamilies, zvine mafamily groups.
group rekwana ningirikindera rese rekuti vakapinda vachiti macomrades machinchi enda unobvunza mafamilies avo enda unobvunza vakadzi vavo kuti vari kuwana chii. Madzibaba Veshanduko ningirikini yanga yakuitwa yeye GoFund yekuti pabhadharo school fees dzevana vavo kuti vabatsirikane futi mari dzinenge dzichidiwa mumajerijeri momomo nemariwo dzekuti kunenge kuchidyiwa kumba kwavo dzakaitwa nevanhu veopposition kwete vanhu vegeza. Geza anombobvira akambotaura kana one day achiti ari kuda kudedzera kuti let's help Madzibaba Veshanduko. Ana yangonyarara the same mistake iyo ndakatopa ma good examples pedata the conversation ndikati look now tichine munhu akaita sa comrade nyoka yemabhunu achiri mukati but kuona ka Geza paito haipa chinhu cheche munhu aito angari pamberi pezvinhu zvese ndinyoka yemabhunu ndiye angane power kudarika Geza pakuhaipa chinhu cheche kuti chinge chienda kumberi but itarisai zvakazoita Geza wacho ari kupi. Vamwe vataura kuti avashande vese mani kana not even one day raakabudwa achitaura kuti budisai nyoka yemabhunu siyai nyoka yemabhunu free kana kungotaurawo something. Mari dzakanetsa kuraiswa kwadzo muri Zimbabwe munozviziva pakati wa GoFund yanyoka yemabhunu aina kana kutombosangana mari but Geza ariko neplatform yake aitadza here kungoti muri yeZimbabwe paanouya achidzoka paaidzoka achiramba achingoita zvimaniki zvake muri yeZimbabwe takasungirwa nyoka yemabhunu let's donate this is the GoFund yekuti akwanise kubatsirikana mari dzine dzichidiwa semunhu wofuti wekuti ane family let's save our comrade. Zvanga zviri simple ungogadzira GoFund but I don't know kuti vanhu rudzi vanoshanda navo. Handisi kutaura zvinhu zvekuti kana tinoda kufadzana nenhema panapa because politics at the end of the day tikataura politics tichitendererana hatina kwatinenge tichienda. Vamwe vanosara vari pama1 ndoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti imi muri greed ausiriwo wasungwa saka hazvimeke sense kwauri pachasungwa iwewe kana hama yako kana kuti breadwinner wekumba kwako you understand zvandiri kukuudzai kuti politics dzinongoda kuti mubatira pamwe especially muchiziva kuti hamuna maresources kuZimbabwe because hapana pamuri kuti muri kuenda kuningirira. Vamwe vanokuti but maybe ari kudai so ina nditaura nyaya dzandingaziva kwanza ndichitotaura nyaya ndikutotaura zvinhu zvokuti nditone information first hand ndikatotaura nyaya ndinatotaura nefamily yemunhu wacho ndiri kutoziva kuti izvezvi pakatoipa nhasi vari kutotaura kuti vasara kana nedollar chete vasara kana ne10 chete mumba hani mazvona. Saka ndo pamunozoona tichiuya tichitaura takakubatikana tinenge tichida kuti tinyatsovhurana brain. I know Geza anenge ari kwaariko kwachiita yaari kuita but pamwe pacho panongodiwa kungoita karuoko ndodedzera demonstration. At least hatisi kuti he must do something for Madzibaba Veshanduko only for my comrades ese vane mafamilies. You are supposed ne platform yanaye ku Twitter ku YouTube kwese koko ne influence ese kungobuda ungoti tagadzira one GoFund yekuti let's help my comrades akuti vange vachibuda because vanhu kudzimba dzawo ma breadwinners. For example, with people like anonzi Honorable Geza. Honorable Geza akango munhu kutoti ndiyoko ku opposition but ukatarisa pama previous ninginaitaurwa yaya mudara vanhu vaito complain na Geza nekuti vanhu veopposition havasi kuda kuti mubatira pamwe vari kuignore chinhu. Vanhu veopposition vacho vauya na Honorable Geza nana Madzibaba Veshanduko tarisai kwazvave manje ndokuti tingatibvise kuti veopposition nevanhu vacho vemuzanu PF vacho mudara Geza anofanira kubuda achitosimbisa vanhu vakaita kana sana Traore vaya taiwa vanhu vakaita sana maoko mumasarira vaya ndinonzwa rimwe rakuti istrategy. What kind of strategy is that? Because kana imi muchiti istrategy ko paya paanobuda achidedzera kuti sakupwanya anogara panhamba yakati ninga anogara panhamba yakati ninga anogara panhamba yakati istrategy rudzi iye munhu weintelligence anogara adedzera kuti pakati handi tinobata zvigananda pava ndo pamba pawo handiti zvinomuka zvinogara zvatiza pazvinonzwa that video richibuda. Saka nyaya yestrategy kuti strategy handidi kana kuinzwa politics hadzidi kuti tiite zvinhu zvekusiya vamwe vari muna taisireva. That is the reason inokonzeresa the reason ndichitozvitaura ndoziva kuti zvinokonzeresa kuti new generation vana vechidiki vapfana vedu vari vachiona zvese zviri kuitika vachatanga kutya ukaudza kuti mangwana hande kumusangano kumana unoziva musangano wekuita sei ndisungwe hande kwakata kumana tinobuda panze tinodaiswa nokuziva kuti handizodai muzondisiya ndiri ikoko handi mukuzviona. Saka tiri kuti tozviziva kuti generation yakajera kushanda nevanhu ava madhara yana Geza yengere kumashure ekare vaigona kuzvinzwisisa kuti ndo zvazviri but generation yatiri izvezvi isusu tiri kuzvitaura because tonzwisisa this generation iripo haidi kunyanya kurwadziswa nyama and Mnangagwa netimu rese the Mnangagwa regime I mean inozviziva vanhu vanorwadziwa nyama yavo stereki saka ngwarwadzisa vanobva varamotisa then uyu wabva abuda vachiti ari kuita type intelligence. This video was not for Geza honestly ndandiri kungotaurawo imwe nyaya yekuti inenge ichingondorwadza ndangondingouya ndingokuzivisa ndinga ndazoramba ichitaura zvakawanda about the issue yaMadzibaba Veshanduko kuti vavhisitirwa naGift Ostallos vari kukuremand and mamwe 15 macomrades vari kunzi vari kukumhoresai mhuri yeZimbabwe. So izvenyu kana ndichinge ndapfuura nemagarden enyombo zvindoziva kuti dzimwe nguva kutaura kunoita kuti zvikwanise kunge tichibatsirikana tive vanhu vari straightforward. Cool and TV, Team VAT.
asivanu achishamsika Kulien TV aichatika saka subscriber wozolaika nechawana zvisapa nachichazosha everybody say Kulien yeah information need brilliant yeah everybody say Kulien